nyamuka ipa chiona makati pawe mozi na Edward wari kumukati ngakwenda wakidzani wechikuru wari asapora sabota wanandara kuina muziyo sabota wari right. Wameswa takatoa wali kwani. Wakanga wali last time is witness wali kwa. Hawapo. Why? Hapo ni mwana. Ngawia, kutama witness yesi ndono noziwa nyai. Memkas, where? Kuwani wanende, kuwani walimkati meminda yacho ili mpese, wali kweli. Kadzima right. So, kunongo sibo. Mutwacho. Betimberi. Arbi degos. Gawe. Right. Kunongo sibo last week. Issue ya takushizire bana. Issue ya tunda clarification. Ninyi ya ownership ya minda ila hapo. Wespana Simon Shirama is claiming kuti fanya minda ya gato za kwa wana. Saka last week paleta issue mpaka budanya ya wana. Zekuti pana wamwe waruto Simon asimana wachirona. So because of that, he doesn't deserve it. Tanga chitora media kamfuka yachirona. Tikavunza nenyaya minda ya mbuya Nyahana. Mbuya Nyahana kuti kana ari mbuya wanhu wese who are supposed to benefit from estate ya mbuya Nyahana. Kuti kana mbuya Nyahana ari wepachironda, my families are supposed to benefit from there. Yapi. Are all the families benefiting if they are supposed to benefit about estate here? Then kune mwe minda futi yakanziri kuseri kwedzimba uko kuduze naNamberi yanga ishinzi iyo minda yendeyenyi mwana maisai. Saka chitakudaidzira imese kuti munhu ane zvaanoziva ataure zvaanoziva. Munhu asina chaanoziva kunyara nekusingaperi. Was this issue that we are talking about chinhu cheupenyu wese? And pamwe pacho we cannot wreck my relations because of greediness. So some of these things zvatakutaura panapa hatina zera nazvo tese zvatirikutaura. Why? Ndiri kutaura kuti issue yakaita senge DNA test. Nyaya yeDNA test kuti affect vanhu vakawanda. There are some people who are out on the road, they don't know where they are now.
wanga wakuuya kunyaya iyi wachingofambira nyaya yedna test kutaura kuti Simon mubva ndiripo, because kana totaura nyaya yekuti Simon mubva ndiripo, it will not only affect pachirondo, it will affect even vakabva maisaini. So vanhu kubva kumba kwamaisaini vari kuti no toda kuti tozivawo kuti saka Simon mwana waani sekutaura pamunhu, because ndimi makauya mukati Simon azoi pachirondo, ndimi muchatitaurawo kuti baba waSimon ndiani, and you want to know why baba wake namai wake wakafa wasina kutaura kuti mwana Simon asiri mwana wapachirondo. Mazoona zvakakodzera kuti mimi ndimi munofanira kutaura because pane nyaya yemimba. Hanzvo saka isusu panyaya yeminda ndiyo yatinoda kuti taure nezvayo yeminda, imwe iyo yato imwe nyaya iyo inoda kutotaurwawo another day, because tese tiri panapa pana nelocus kutaura nenyaya yedna. Right, saka ndakati ndoda ndiani Edward na Moses ndivo vavakidzani vanoziva maererano nenyaya yeminda yekutaura nezvayo. And Edward, can you tell us kuti muzive nenyaya yeminda? Kana paine problem, you can talk Malaga, it's okay. Minda simaziri ndiniita minda yakapiwa natete wakomana. Mimi uyu Simon akazi mimi vipita iwoyo muri watatu paumba tete. Saka wakomana wakawanda vari kumusoro. Ndiwo anofanira vanga vachiniko wana wakawanda ndiwo anofanira vanga vachitora minda. Nditete Monica ida. Bamba, hapana zvomutaura. Nezvanoda kunzwa bamba, hapana zvomutaura. Zvamutaura zvinoda kasiri munhu akakochiwa kuti unoswa kutaura zvakati. Ndoda kuti nditaurire, you are the father of the family, tell me the history of these things. Minda iripo kageya pambo John. John ndiye wanga ine minda inowakomana. John ndiani? John ndi baba mimi. Baba unini mwana wani? My brothers Victor na James. Victor na James ndo my brothers. Na John wati sekurangana wakadzoi. Apa ina mai Daina na mai James. Saka John muri yake ndi John wana usiya muri yake. Akafa. Right. Afa John saka who inherited the estate ya James? Titaigara naye akatika muchemera umbo. Ndati pakafa John, zvinhu zvaJohn zvakatorwa nani? Tifu takatora. Mapiwa nani? Inhaka yakazitora inhaka yabambo John ndi baba vakatora ikotwa masavirira. Izwai pambo. Hamutauri kuti takazitora inhaka yaJohn. Makazitora inhaka yaJohn nani? Na Tete Monica. Who was Tete Monica? Iyanzadzi yaJohn. Iyanzadzi yaJohn. Anditi Tete Monica simba rake raibva papi? Rekuita distribute inheritance yekwachirondo. Mwana wekwachirondo kaMonica. Guys, ngatisetonga tidoka kunyepera ruoko. Mazuva ebaba Edward zvinoita. Nduti baba Edward ndi just be specific. Anditi mumba mamina Victor na John na James. Anditi mureza nduza kutoa nduza. James akanga ine each. Victor akanga ine each. John akanga ine each. Ndoza ndukuda ine. Anga ine each. Anditi mura. Pafa John. Anditi uyu aine each. Uyu aine each. Andika. It means at a certain time wese wano umwe na umwe ngaine chinhu chake. Anditi ndoba ndikuti paonga waripo wese wari watatu. Anditi zvanga zviri zvaVictor ndezvipi? Zvanga zviri zvaJames ndezvipi? Zvanga zviri zvaJohn ndezvipi? So that tizoona kuti dambudziko ratanaro izvozvizvi. Anditi
rare kuti zvinhu zvatoita dambudziko nazvo hani zvinhu zvaVictor ba kana kuti zvinhu zvani zvaJames handiti tiri kuita dambudziko nenyaya yani nezvinhu zvaJohn because it's not only John because last time pataitaura nyaya iyi handiti John hani zvinhu zvake zvakazi ndo zvine dambudziko zvinhu zvakazi zvine dambudziko zvinhu zvatete Nyahana ndo zvamakatora last time muno makati mimi minda yese kubva kuzasi kwaMukasi munda uyu kunosvikapo nekusvikapo ndezvatete Nyahana handizvo mataura ndezvatete Nyahana zvinhu izvo zvakazodistributwa minda yatete Nyahana iyi yamakutanga kutaura yaJohn it's a new thing again today mbuya garai pasi garai pasi musati confuse garai pasi mbuya garai pasi saka kuine madzishe ndati garai pasi ndusha chamuzumukira che chapa muhese mukana kutaura tukwa muhese mukana kuita sei ukutaura chamurumanya kuzumuka chini chamurumanya kuzumuka chini tukwa munhu hese mukana muhese achataura zvanodii zvaanoziva tati tinoda munhu anoziva zvarudii zvari kutaura ndokuti nyaya ite sei ipere hatina kuya pana kugonzwa munhu zvaari kudai what person zvaari kuda toita izvozvo no tikuti we want kumurungina mumwe ataure zvarudii zvaanoziva then munhu wese kana ataura zvaanoziva tochibuda muno tiine chokwadi vanhu tisinganokani tizvatikutsvaga isusu hatitotsvaga kukanisa vanhu kana kuti kujombirana zvinhu kana kuti chii no ndabvunza ishu iri simple yekuti last time muno handiti makanzi minda iyi yadistributwa iyi ndeyani mbuya tete Nyahana ndiyo minda yapiwa chii 1 asi nhasi uno kwakunzi minda ngeyani ngeyaJohn totende pachichi totende pa1 chii kuti tifambe tese ndozvatikutsvaga isusu kuti ngatifambe tese kuti nyatsoziva chokwadi kuti minda iyi payakambotangira yanga imbori yani taapa sei waita nedambudziko iri ndokwati ndozvatikutsvaga chiti isu hatitsvagi zvokuti munhu unotobva ukuruti nekuti ndinhingwanika aiwa isu hatinakana masana zviri isusu totaisa nyaya isu totaisa nyaya munhu vatongi vanhu baisi totonga nyaya hatitongi munhu baisi totonga nyaya saka toda kutsvaga nyaya payakanakira nepayakashatira so that tikude muno mutese tiri satisfied kuti chinhu chaita sei chagadzirwa the way chazvinofanira kuita sei ndosaka makona takati bambo Edward kana munhu aripo ngadi ngauye kana bambo Moza aripo ngadi ngauye munhu ndo imeshe inoziya ngaidi ngaiuye is because toda chinhu chigadzirwa zvakadii zvakanaka ndopoint imeshe ndasai mukona ndikubvunza bambo Edward nyaya yemakutaura ire pane minda yekutotaura because name ranga riri very prominent last week inyembo ratetani Nyahana handiti John anobvira kutaura nezvake handiti taitaura nenyaya yeminda yani yatete Nyahana handiti and if you remember question rimwe ndakabvunza ndeyekuti kana minda yatete Nyahana iri yatete Nyahana distribution yacho ask the same question pakabuda anza yekuti yakataura kuti chii no isusu takazoti tiwane madhiga akawanda isi because tinowakomana wakadii wakawanda saka takapiwa chii minda iyoyo yekuti tinowakomana akawanda handina kudisputa kati ndo zvamakataura ini ndiri kutaura zvamakadii zvamakataura inini ndosaka kuti toda kubvunza chete kuti tizive kuti anoziva zvanoziva guys ngatingotaura nechokwadi munhu umwe naumwe taura zvanoziva ngatisanyeperane because kunyepa kuda kwatoita sei tirisapedza fight pa titatotanga fight which is not necessary kana paine pakaposeka guys pakaposeka ngatigadzise chinhu semunhu is a better way of solving a problem than issue yekuti ngatidai ngatirwe ngatidai fighting does not pay panguva tongobvuma kuti apa kaiza patakairasika vakadai ngatigadzise semunhu you go back kana kutorequesta kuti ano shumbaga tipe mukana timboendeyo tigare pasi sechii sefamily totogara pasi we solve our problem then we come back and report to you taita sei tagadzisa nyaya atakaona maways atikutsvage kuti chii nyaya igadzise it's not about ndinda winner
It's about getting the problem solved. So no pasha graduate. Taure mama, ni mama lota. Yes. Ini nataka kuziya kuti baba wari kuti minda yavari kunyanya kudande. Moses. Ndinoda kuziya pavari kunyanya kudacha kuti pa kuchitangira ipapo. Nemazire nini kuti minda yavari kudisputa ndiko. Please, pamusunga minda yavari kudisputa ndiko. Pamusori chakame. Msemo chironda. Baba wangu ni watabita tu. Usikane raka ziboko. Ndio wao ni tu. Ndio paitwa ndio gara push. Aisiri fuga. Ati wakati mwingine tu ndasuko. Ndaro tu. Ndio ndaro ndio baba kutara. Ndio zako chino mina hiyo. Fakara. Chino mina hiyo. Ana bwa sango chiko baba wachiripo wakuru wachiripo jona wachiripo nisongo chiko wisi kilo mbele hiyo then ndio mai daina do washe ya 70 ndio sasa ndio soro ko kitu na hiyo ndio dara dara ndo matamba 71 ndio napata udaka ndio napata udaka dara mrojo kaita hiyo wakuru wachiripo dara ngochi potete sango wachiripo dara karema patu garuno ndani ndela aita wari meyo mitamba ukulombe haina mutoni zwana ina rombo ibata futhi susu rombo ibata mtetamba iminda yoyo kasi yakadaro kwatu gara kuno kana mbango wayo ngari yati wari mi wari maminda yoyo iminda tupu saso ngiko yoni kare ndani saka zauti chakati kuti izo wakoma nawo patu gara ndaona watengesa 3 minutes 3 minutes ndiri akasema 3 minutes kuzasuku 2 minutes iko kwetu wata yesi ili tu moza uno isa shumu na eba mjoni ndio watafa zakari ili tu semindi yangu 2 kuzasuku tukatoka lazima 2 nipapa semindi yangu ndio semindi yangu hiyo ili ndio gani la eba mjoni hiyo nimeshakati pamba parutaura pakatengeswa pamba pake chaipo paigara mbuya wedu mbuya maisimoni mazire ndai tichirima paopposite parutaura pakapinda kosi napo makondiwa aya ari 2 neiri 1 racho rakareba kuenda kwamberi anga ari asikujonisa ari 3 mazire ndaita ini sekujoni takamuchengeta kwedu kumbaita chibhaubulawa angasikawirira nababa wayo ako because wanga wainekakusani saka aita achibva kubasa kwake aiuya kumba kuna mbuya wedu kusvika pakuzofa nekuita sese aichengeta nekuya chironda ari kumba kwedu musoro patamumikira kumba kwedu mapfumu rake tumaduri twake twese zvese zvenzi zvake zviri kumba kwedu musoro because kwakazi hamuchemeri but baonini baba wavo anga achiri mupenyu pakafa baoni joni akaramba kuti achemerwe kumba kwavo ndikazipirawo chemerwe kupi kune shirikadzi iri uku kutaura mbuya chironda patamuchema tiri kumba kwedu patatora zvinhu zvake zvese bvatazvichengeta kumusoro saka rozhi rake marozhi aya ari 2 neiri rakaenda uku iri takati iri mbuya akati iri kondiwa taifanira uri iyo bhozi ese anga ari asekuru joni bhozi tisi akatwaka kakicheni karipo ngaenda pane kakicheni karipo katata kutowakira sekuru joni tikutawe kugara pandipo pano pasvika pakushayika tichinaye kumba kwedu kumusoro iri rozhombe iri takati airi ngatirisiye rakadaro bhozi mbuya maisimoni ndiye akarurima rari nemugreps muhabhurosongori ngati iri chisiyei rakadaro rakareba kuenda kubuda kwamberi ndo hombe rati makondiwa ese patakosiya rakadini rakadaro nanhasi rakangodaro paitotengesa baoni neminda yake wasikana kwamberi wakandifonera zvikaziko iri kondiwa hombe iri kumusoro iri are you comfortable kuti baoni natengese kondiwa iroro because aitaura nyaya kuda kudini ikuda kuritengesa ngati iro harina problem naro makondiwa atinoziva edu aya amwese 4 arudzi kudai ndo makondiwa ataiziva kuti anga ari ambuya nyahana because mbuya nyahana akasvika 1982 naati grade 7 nanda grade 1 1982 ndakuziya zvadaitoita mbuya nyahana tichibirana sekurima minda iyoyo kutogwazirinda ndiyanyanya because mbuya maisimoni zvaaita munhu aita zvekurima rima aifarira kurima nyimo aitika nzvimbo kanova kari kadoko kaika kanova kari katsvaka gombo kaika ndo maifarira kuenda kuisaisa nyimo dzake achiita sese saka aidzoma achiita sese saka vanaizofungidzwa kuti nezi minda yese yaidzoma achisima tunhu ndeati gore rinoarima apa gore rinoyamboenda apa panova pakaibva achiramba chimuda ndo zvaaita saka vanhu vanozoona manje manext year vanoba kuti ngepatori pane but that was the history yangaibhiriswa
And munda yo utawa yatore kudzasuku iwe. I still remember at one time Mdaramberi baba wipo achiri mpeni. Tina uyu baba wayo wakanaka wachazotaura matauro bachazwa vanoziya panyaya yeminda iyoyo. Wakada kupuwa munhu ari kugara pamba penyu muri kutonderei pakanaka daumbopa maipure. Maipure vatazvibloga kwababa uyu. Kana hamupi maipure chini munda munhu angaruchengeta pamba penyu. Kana maudawo pamunhu munda hakuna zvakadaro. Mudzorere mari yangu. Mari kama mudzorera mari yangu. Muchimupatondere. Anobvunza mari nayo. Mamurodi asimukubaziya pamaipure. Ana muntu. Patakamumisa pekutanga mukubaziya. Nepakambotengeserwa chidhimori pamusoro nembuya chironda rimwe racho romutaure. Mbuya chironda tikamurambira futi. Tikaenda futi kwapo. Tikati hamutengesi kondiwa iri bei. Isusu wakomana takawanda makondiwa yakazi kwazi ndana tete munozoye bvudzi hamungai zochaide kugara mukutengesa minda. Nyinyi mamuda kuwana maipure. Mbuya chironda anga apa iri. Edmosi ngai tikatomudzorera mari yake. Tikati Edmo utengese kondiwa iri. Riri paside pejira. Avo baba vayo vanogona kuvurira anga aripo. Pataenda kwa Pombe. Amene mune ipo baba muchipatondera. Ekutanga tanga. Inini ndichiziwa wangu nezviri tete Monica naZebetia ngadai angari mwana watete mberi wagara tete wakauya kuti wakataurana naZebetia kuti munda ngaipirwe vana saka Zebetia kamwepo waifamba nababa wenyu vachiwamanika bheja kwakodoka everyday vachitoona kumusika vaingondidedze dai vainaonoze vaidaidza mainini uyaikengi mainini muna tizotaurira wana sekuru wavake minda nekuti minda iyi inogona kutorwa nekuti handizi kuti anganenhau yekukanzwa here kana kuti chii handizi nekuti nyaya yekukanzwa yaigara achitaura kuti pamwe inozodini inototaura kuti nekanzwa saka mutauro kuti wana sekuru wadini wavake pakati nepakati ende vagara vachitongonditaura pese paisangana neni dai baba venyu anga ari mupenyu wandipupurei aiva ndisi kutaura kuti baba aiva ndiri kutaura nyaya kwachironda kuti Zebetia ndezvaigara chitoda minda yakapirwa wakapa minda wana wari tunani na mukapa reference musape reference yavo kwamo ipai nhoroondo yeminda yenyu ndikuona kuti baba yenyu ndayangati mupenyu kudini une dzake dzekwandorikanda kuti dzakatobva zvinopedzwa taurai dzekwenyu apo ndashaisha aiva ndikuda kuedza kutaura kuti uyu Zebetia ndizvaitogara achikomedzesa kuti mainini taurirewo kuna apo wakomana kuti pangoni minda yakapirwa wana wachakadini wachakatsonga vamwe wacho vanga vasati watona wakadzi pakapirwa wana akapa ndiani aipa wana minda ndio wana tete ndiye akauya achitaura naZebediewo kuti wadi wananga wadi wazi wake minda yekutoti isazotete ani tete Monica ndiye aikuwa minda nambuya musabhukumbeni muzukuru mwana watete mai wake ngiye kwachironda munhu unoteererwa unoziva minda iri munhu akazopuwa munda unoteererwa vana vadiki waipuwa ayo ndiri kuti wakapiwa wachi wadiki muminda saka wanga wasati wawakaizwai tete pamuruzi wakomana muri kurifeya kuna ana wakomana wakapiwa minda mukoma wakuru wakanga wakapiwa munda uri pamhiri petara pane uripo uri pamhiri petara ava 4 wakapiwa kuti 1 Bhuleo wake Kosi wake Dani wake Stephen wake Stephen akatozi endawo wake ndimai chendawo wake mi akaramba kati ndodini ndogara padhuze mukona kana pesa nani mukona kana pesa nani
kwamemba muzvibawa isina yangu iri pedu kana minda yatokutaura nezvayo yanga isiri directly handiti estate yababa waStephen naMoses naWese, it then means that estate and is not a prison for one family. Kana iri minda yatete kana kuti yasekuru, then it means it's not a prison for one family. Kana baba ine brothers 4, it means wana tete kana unga kushare. Handiti waifana unga wakashare kuti kwa James kana kuine mwana iwo wako panhaka yatete wani wako kana panhaka yani yababa mumwe wako. Woenda futi kuimba ya Victor, woti Victor wako munda uyu panhaka yani yasekuru wako kana kuti yatete wako kana kuti yababa mumwe wako. Dependa nekuti munowirirana zvakadima musingasikizani nematemu here kuti mararamiro waita kanga ari kusikizana. Ndosaka ndokutaura chandopedza kutaura nomuri chekuti aaloketa minda hasi John, aloketa minda munhu ane assumption yekuti mufi nemurarami wangu wasikawira. Ari kualoketa minda haasi John kuwa hanzvadzi yaJohn hadi kuti John. Minda yanga isiri hanzvadzi yaJohn, minda yanga iri yaJohn. Let's get that correct. Minda yanga isiri yaMonica, minda yakanga iri yaJohn. Ya mai wani uri kuti mai wani mai waMonica nditi, which means kuti mai waMonica naJohn naVictor naJames mabeneficiary yeEaster yamai waMonica, yeestate yamai waMonica ndiani nani? Ndi Victor naJames naMonica naJohn, ndo mabeneficiary yeestate iyoyo. Ndio chiwanhu chandokutaura chirungu ndio chiwanhu icho. Inini nhasi unoyu, let me give you a practical example. Nhasi unoyu Nesbeth wakafa. Nesbeth kuna Josiah, kuna James, kuna Mark. And ndizvo isusu chatinoshare wana watiri watatu estate yaNesbeth. Asi kana taakushare estate yandorikanda, estate yandorikanda, mabeneficiary estate yandorikanda ndi Jonah naJosiah naHenry naNesbeth. Kana yakushayiwa estate yandorikanda, it means kuti Jonah's family gets a share, Josiah's family gets a share, Henry's family gets a share, Nesbeth's family gets a share. Because estate ndio mabeneficiary, those are the direct beneficiaries weestate yani yandorikanda. Asikana takutaura nenyaya yeestate yaNesbeth, wana waJonah they don't benefit anything, wana waHenry they don't benefit anything, wana waJosiah they don't benefit anything. One who benefit kubva kuestate yani yababa wavo. Ndozvandikuedza kuexplain kuti mimi you are limiting anditika mabeneficiary estate yani yasekuru to one family. Nobody kubvunza issue yekuti makawanda ise kuside mirai estate nyaya yekuti azi makawanda is not an issue. 1 2 anditi titese zvakutaura yekuti azi makawanda is not an issue in this case. Andikambona tuti isusu ngatitarise zviripo toita zviri practical. Iyo zvamunditaura ndosaka ndabvunza handiti iwe uri kunditaura iwe kuti kondiwa raJohn rakapiwa Simon rakapiwa Victor riripo but ndozvandikubvunza kawo kuti papa estate yani ndozvandikuda kaizvozvo. That's the information I need. Ndoda information yekuti inokwanisa kubatsirika kana musina kubatsirika it's okay. Munokwanisa kufura muenda upi kumberi kwamunofunga kuti munodii munobatsirwa, asi zvazvikutaurirai munokwanisa kushandisika. And get me right, munokwanisa kushandisika
zvandikuudza izvi munokwanisa kushamisika. Zvandikuudza izvi ndandida kuedza kutaura kuti ndosaka ndati imimi chandanoda kuti mutaure chete handingada kutaura izvi zviri clear. Ndozvandikuda vandikuudza kuti imimi taurai kuti family yaVictor akabenefita Vika, family yandiki akabenefita kuti nini kondwa hombere kwa sekuboa Simon bwana baba mkuru baba ware wana fodi wakapiwa rambo ya chikoni mbuya mai wa sekuru wetu uku ndo kwazopiwa isu tandisinopiwa ndo kwazopiwa uko mana but wana rurawo ndira imimi amnopiwa wanani imimi ati isusu atinopiwa imimi wanani aiwa mbuya weya dzokaya mateta dzokaya mati mimi hamuna kupiwa wana wakazopiwa wana wadi watokura tete ndati mati mimi awakapiwa asi isusu alright pandasanganisa isusu yedu asikana tiriwo kuti mabeneficiary asati tinapata kadinguriro imi muri wemusikana muri wekufamily ipi iyo yekwa chironda yekwa musakari aiwa ndati muri wemusikana ipi yana mozi saka mamuda kuti mhasa dziri 5 dzapiwa imi ndowasikana vachimupiwa anditiwa wakabarwawo ndozvamamuda here aiwa isusu kati bonyini kaminda iyatora specifically akutora minda yedzaswandika isusu paminda iyoyo handidika tirikuti ari kuti minda iyoyo iri 2 neiri kondiwa riri apa iratidi yapri handidika toti iyi 2 ina kosi nayo yoga ita 5 minda yanga iri 5 pamwe pandidi minda tikuira nebona minda yanga iri 5 yanga iri 5 yaita 5 minda handidika 2 ndio ine wakomana wedu avo vari kosi nani nabhule imwe yacho iyi 2 ndiye ari kudispute wati loading but isusu mazire ndaita kondiwa hombe racho pamakondiwa ese iwawo ndiwanavo of which vaitotengesa paakatengesa pamba pake ndakatobvunzwa zi are you comfortable kuti adini aritengese ndikati taura usikana yekwamberi ndikati kana ada kutengesa ngatengesa hake kondiwa ngerake bcause mai yake ndianga ari kwarima hatikararambi tichida kugadzira mabhizinesi bcause kondiwa ana avero rari rasekuchona. Where my question is, why should they come and ask you, are you tatingi wini kana kundiwa chorisina wamazire au why should they come and ask you for something which is not yours? Kuti wewe upe authority yekutengeswa mapatengeswa kwemunda uri haniwe iwe ndikuti unoza kuenda andikuti ambinge ndikuti iwewe une chako handiti zvinoita here kuti isabhuku anobvunze Simon kuti Simon are you comfortable kuti mozi atengese ndikubvunza kuti zvinoita here kuti iwewe Simon sabhuku wenda unobvunza Simon kuti Simon are you comfortable kuti mozi atengese not comfortable wakabvunza kuti ngeravo zvecho here kabvunza anoziva maziro anoita makondiwa iwo saka akauzisa kuti iri ngeravo akakutaura chakuti ngatsuka I think me 16. But any sekuka, I should remember step back to Bunga. Remember pedzera Singeke muya. Saka kana muchikwanisa ka ini namuza yangu step back kwathuke. Kana kuchikwanisa mukwanisa kuwafone. Kana foma uyite kubelemele wakati muzo kwanisa kufonera. Ndokwanisa ulitumisa. Ini hapana channel. Pane statement yataura chisunga. Wati iwewe muchiri kurimembere sekuri. Chega chekutaura kuti mukapedzera uyu. That's a good move.
Sister bachi kutuwe kuti nakupedza kutengesa mimba iyi. Kose kusemu munozoti aitose. Ipapa muzvona pakati mwana vagidza. Sister zvakatogozwa. Wagidzi ndiye akazototengeserwa. Ndiye akatanga kutengesa. Ayo akazoya vakazofambira nyaya dzacho. I think akazofambira handandisipo. Saka muchikwanisa ndokupai nhamba dzatablet. Momufonera. Inini inyaya yengotaurika ndipo kuti angandikoni kuti tablet. Patablet hapo. Tipei namba za tablet 0775 0755 Ndipe namba yachezo. Ideal. Yata bidara bai mai ndere. Akati muzonifonera kadara. Ni feti bonya mano sese koma wingi bensa. Kana poite kwamba na sababu ndio ngoroke za vitu. Sababu na ndio. Isi hii namba phone. Ndo wanaocho sababu. 0778 Ndio hawini mshamboko. Muna ndio kwenda kuwa. Huyo watu Basi kila basi itakuwa. huyo ana huyo. Akabali vizuri. Akabali wewe. Na dim system. Ayo, muzukuru wewe sasa zuru wenyewe. Na dim system. Moshi system pale kwa umimi. Hii system pale kwa umimi, hii ndiye mwana sababu kwa mambo ukota kwa. Aka ndo wanaochelewa sababu kwa mtu Huko na mbele hapo ili magadi. Takasimba vakasimba. Ndinoitwawo chipi Mutasa. Yes, ndino muri panapa dzekwa Chironda ka. Mudare muno. Saka ndoda kuzwawo nenyaya yeminda yepachironda because vari kunetsa. Okay. Okay. Ahora, okay, pagar Tunachukua tablet pane hii. Wanayo. 0775. Right. So, ada pora zvizo zvakazve kuti isi tisingati kusvika zvatakuita izvi zvinenge zvisiri right. Ndiano anzani simba rachani matambo iyo matambo panapa Agora nós estamos bem. Uri ani nós estamos bem. Kita bom. Sabu kuruta ndo darasa bidia ile kwa darasa. Sasa ndo mugara ni rutora wana mdara kudishuti. Ayo anasema uko kana. Ndio ngoto wangu baadhi ni kujua kwangu ndai tawale. Maminda aya. Ekuzasa ndawaliva wayi. Ndio ngoto wangu chitua tutawaleze nekuzasa. Ndekuti mbuya chiwo. Pana zvamboitika nani yokwasengai mari yacho ikazodzoswa nokomana vanambo dzavo mbuya chironda muntu wakumusoro andika waitawo zvine pana mbuya chironda uyo kudzasi uyu
utawa nezvawo nditi ndikuzasi ndikundinoona dhani nezasi ndiro zvakaitika wakaisana kwani pasabva kumberi naava mukoma asiona ndira ndangiripo mazuva acho munda wezasi uyo kumusoro zvakaitika onekwa sengati asi wezasi ndo wakaisana kwasabva kumberi zimbacho ndandiri sekureja waiuya kwasamberi ndiyacho upenyu ndowaifambira nyaya dzacho dzemunda wekumusoro avasipizvino mina dhani ndo wakaenda kwani pasamberi kwababa sabva kumberi baba komapoa wachiwapenyu ndo wakaenda kuzangana na sekuru avo Simoni wakagara apo avati wachiti ndakumisa sekuru Simoni amukoma kuti mirai pavanhu vagara pamba benchi munda minda andipo kwazaiitika ipapo andokada kuti minda ii ndokuziva kwangu chete minda tuche ipavane ya but information yatatoda chaichaio hapana zvataura wozoda isusu the original owners nechimunhu anoziva ownership iwe wataura nenyaya yedispute but unotaura nenyaya yeownership wataura nenyaya yedispute kuti there was a dispute but waurozotitaura who was the owner because it's a dispute yakanga iripo how was it resolved ndopatotora katisi pano mwana zvotaura kuti besides iwo toda umwe kuti umwe one people wari is this free for all hatisikazombotitira kuti free for all. We are not restricting when we go to one person or two. Yes, sir. Bila sema zira mkulia yangu ya chukua Mwana wangu njua hivi makusaka kama zangu au mbotengeza kondoro kutoka kwa ndugu mtingezi kutoka. Alright. Mira mai wako nzariza Nebo. Baiza Nebo mao. Saka haisiri yangu ya nyana baba. Haisiri ya babu Joni baba. Haisiri ya maisa baba. Ya mai wako ya ndio wakapiwa ndugu ya nyana nyingia simu. Ai. Saka which means that when you nyepera kabisa. Saka tutingoa simu. Anatuwa simu. Izweje shamba okukonguda. Andiro tarezo. Ndabuze kuti mauya pana mbatuya ndiya kuyenya. Andi moba udiya kuyenya hana uyo uya kuti madiya babu Joni. Andika woba ya babu Joni andika uyo wacho ndiya atakota kuti babwetu. Andi ndiya atakota kuti andi ndisema babwetu atiye ndiya dzoka kuti aita amidenge ndambe yangu. Mama Mutasa, tichitaisa previous ndakataura inini ndikati minda iyi amuna kundibata reshoti minda iyi yakada umbopiwa edmosika indi mbuya because paownership zvakastepa down zvistepa down mbuya akasiona mbuya nyahana ndikamisa mbuya ndikati amutengesi minda po ndakatoipiwa already natete saka hauskushaisa kana kuti yanga iri yambuya because waizeka zimbuya asizisi Mebo ndiye. Mebo ni mbuya mai wako. Iyo. Mebo ndiye mai wako. Ndiye mai wako. Mebo ndiye mai wako yote huyo. Mai wangu. Mai wako. Mai wako ndiye mai ndiye mbuya wako. Ndiye mbuya wako. Ndiye mbuya wako. Kumbuya jana ndiye. Yana sasa tunambugira dambu muono. Tumemka ndo Yana atakapokula hivi babu ni ngana ana kwa jioni. Ndio taibu hiyo. Angari kuni kuya chiko. Angari kuni kuya chiko nalea kabiri kama babangu wala kuya chiko. Saka mbuya minde yangu ya chikona ile. Ndio tuyi rubizazi kutoka hivi mtaanza. Ndio minde yangu ya chikona. Kuya chikona ufiche ai gara naye kumsoro kwenu akafira kwenu. Kitchen yake uri kubaza hivi. Angari nakafira baba kuma na vile ulizozali sasa. Unakafira mpaka zuri mbona dzake ne wakadzwa sasa. Wachengeta mcheti. The ownership zviro zvake zviitete yake hauko ba. You cannot argue just kuti ndinda kamuchengeta saka ndezvo. No, that's not it. That one is out of the question. Makachengeta fine. But estate yake handisi hazvinei nekuchengeta na mama kai. Estate mukati muda kutora guys ini ndikutora ini. Munozwa. Guys, go and solve this thing amicably. Not this is a mnonye pa hivi. Not this is a mnonye pa hivi. Hiyo zinabe. Muswa 20 anzani. Muswa 20 March 2026. Makambo ya kumwe. Mwaita sema wapi?
kuwirirana kutaka kuwirirana. So church, what has changed? Chakachinja ka ndiye kwaonekwa chakachinja mabhuku. Pakachinja chakachinja zoti paagreement yamakaita chakachinja. Inini ndakazwa nyaya iyi ndakatozwa nyaya iyi ndikatouya panapa ndikaona sekujona tikatotaura nyaya iyoyo tikatotora nguva tiri muno kuti tisikasa nyaya iyoyo ndikatobva panapa ndatopedza nyaya kwezi ndandisiri involved panyaya iyoyo. Ndosaka ndikubvunza kuti kana makawirirana chakazoshata ini ndinotori chinhu chakazoenda kushatira pakati. So totoona chinhu ichocho chakanoshata chacho chinogadzisika here kana kuti hachidii hachigadzisiki. Tosaka ndikubvunza kana makaponyorerana pasi kudai chakazoenda kunoshata chii imi mambowirirana chakaenda kushata. Because according to this agreement, in March 2026, in Moses Musakarira ID number 751399107 E50, Simon Churod ID number 7501734 Q50, Stephen Musakarira, tawirirana kuti tapa munhu kanzvimbo kekugara, tawirirana kuti tadzora minda yababa munini iri miviri. Signed Musakarira Victor, Stephen Musakarira, Simon Churod. You know why ini Stephen Musakarira Churod. ID number 7538444 what? Ndawirirana na Victor Musakarira. ID number 752999107 E50 kuti tadzosera nzvimbo yataiwe tatengesa tadzosera baba mudiki Simon Churod ID number 7501734 Q50 minda yake. Zvikiri bhairi tawirirana ndakabvasuka pano anoenda kwanyandiya akatekesera munda kwanyandiya munda makatekesera ndewangu ati munda minda yangu takataurana panapa nendivoti pakasimuka kwanyandiya uya kuna munhu warisa munda usiri wako sei ipe mari yangu bati ayo andisiri minda ndewangu ndichakati nditozori panapa wangwakura panapa tataurirana vakaramba kuti vanyandiya vakaita kuba kwavo kuti saka mundu wakatengesa watisa munda wangu ndikiti mari yangu aiwa munda ndewangu auzivato ndewangu totaura sotsva kuti bheki kuno ndikati aiwa vamwe waita sei wakuramba uzvakaitikazvo shuya kuno kuchipanana agreement yakanga isiri yakanga iri minda iri pake pari ngataida kudzosera kuti takanga tatoti tida kutora yese minda yamabuda kudzosera ndeipi? right, pane roshi pamusoro ratutaura runo rainzi ramaidhaini ndo hwani reroshi racho hatitika then pane kaspace kakanotowana akakadyira mari takamudzosera ndotuma roshi arikutaura nezvavo maroshi ake pane hwane riripo rimwe rakati panagwanisi itika then hwane riri kuseri kwemunda wake ndotuma roshi kuti atida kuatora patakazoti tikudzosera maroshi mao hazvisiri zvari kutaura roshi rorewairikai arangatsirira mbuya maidhai akairira mudhara wangu from 1971 achinge minda iyo vakapiwa namai vavo hatamboita rambuya maidhai ranga ramama vavo vakapiwa namama vavo ndo roshi riri kutaura tutetaura two ari kuzasuko tavaita vakadzima tutetaura navaivari kwete aya uyezve ndaida kutaura kuti kuenda ndakatiya gwetsini vakatesana munda iwoyo ivava inandizviziva ndationa gwenzikati gwetsi agara apaseri andatesa munda musenda dhani izvandi kana mari handizivi mari yavo handizivi mari yavo yagwenzi handiziva kana senda zvaizvo handina ndatora minda ndapuwa mari naagwetsi handina ari kubasa munda yamabula
izoita research tuya chamuto yacho mamupa tasoko Kuzaba sasa kuchindao kuona mzata kwa kuduka because tuto kwenye heritage atuto kwenye heritage yekutengesa sio because if you want to inherit something, if you want to inherit and keep it within the family, not to say. Because the part of the issue, you don't know what to take is about the two little of it will remain. People are allowed to say. Elaine is deadly, I think. It's also the can I issue who take yet another chapter. Yet another chapter. Andika. Ayo, ini ndafunza kubwenzi bya. Munhu akatenga land. Akatengesewa land ndibaona Simon. Munda make ndi akatenga dzasi kwese kudzikora. Portion yese dzasi yomba payati pake pepe. Pakasimwa pamba chero kumane muna chisi. Mkwese kwa bwenzi. Sabwana kusiya. Bwenzi munhu akauya achitenga land kumanika piki. Akatenga kunani? Kuna Simon akatenga. Simon, nekunani? Nekuna kuboni netu kwakatenga. Nekunani? Chete ndio amucheto akatengesa ndi. Mauli yedu wangoshtekesa yani. Wangoshtekesa yani. Yambu ya mainda ina. Wangoshtekesa waani manje wakatengesa. Portion ya guys, mati mimi mida yakashayiwa. Saka nombo zako mataro rasi edune mundo yakapiwa kusikweni kweleta. Mati mimi edumi ndake kumigwechi. Saka tikuti kumiri kwetara kuno kwakazotengesa edu kwakazotengesa baba loketwani yabirai buya edu ripo buya unompindura sei edu sumuka upindure nyaya yako wakatengesa munda upi munda ndakatengesa ndiro kutaurwa ndimoto ni kapochi nikapadhuze nepakutotoroka kukawa panofika pamukasi munda ndakatengesa. Aiwa wawakatengesa wangorwani wambuya majai Uri yani. iri baba Ibare kutengesa. ndiye baba wedu. Ndiye baba. Ndiye baba sare. guys musa defend issue is like guys don't try to be clever for nothing. You can't defend mamuto ati mnangalo kitafendi chete. Why status na ukalo kitafendi kuna iko kwanza je. Kana hizo zote zote ngenge need of like. Matore mimi ngatete ndia kalo kitafendi monika ndia kalo kitafendi this lady. Anjo. Why hasa ukalo kitafendi kwanza je. Kana hizo zote ngenge baleti. Izi mtu anaituko. Endlete ya mtu anizo yangu tutoa endlete ya mtu aliyekalo kitafendi. Saka hii yazo tengesa ya mtu atengesa hivi. Ndikutaura tisunde zvekuti tine maroji ari specific mune mapisis etumaroji futi ndokapisi katorwa keroji because pane mamega kuti mapisi ngeani mapisi ngeani that's where the question is. Guys, usatore zvinonzi stupid. You can't just say give ownership just like that. Mutasa baba ma piece ese ngia baba. Uruti imoto na mayima hivi. Moba baba ma piece tuzamuza ndodo. Ili moto na maroshi hivi. Moba baba umunyi baba. Mjibu tuna maroshi mama piece. What are you saying? Don't try to be clever for nothing, man. Munyi baba kumurembeza mchimugwiza mbenga imuru mukanye na pasi. Mutasa don't take us for granted, man. Mufunga udareka zo mufunga ishi. Mufunga turugara pana kugara kwekutamba pana. Don't waste our time for nothing. Nura pana baby you are coming here you are changing statements. Nasi lebanigi, mama lebanigi. I could tell from the way to go. Kuti murume uyu is not in agreement with this wakatoka pana last week. That man is not in agreement.
And even last is what one is not in agreement. Murumo. I don't know what that is out of window. I don't know what that is out of window. The mean you. Murusa Muriki, the Mutasa. We can see. No, not zero finish. Mutamwan. Mutoro mmoja kanche mutazi je baba wetu wa Sara sana kuma peace president wake imutoro maroshi munye baba na je baba wetu what are you saying anataka kutora ndiani mimi na baba anataka kutora ndiani kana mimi cheche weni mimi cheche Monica kana mtu wote Monica was genuine andika aizoti angazi yake haina land anzi utaka kushare land kwa muri mimi asangazi yake ina land minda tina yakawandisa sekuru wangu anga isabu kwa mberi muno for 20 years sekuru isabu sepidi ya rublawa ine minda yakawanda maningo kwa sekuru ndia allocate land ndia kaisa wangu iso wajijwa mamberi ine minda yakawanda iso guys ina sura ni minda yenyu yakawanda saka iso tatukana ndikutaura nenye minda mishoma ya court muno guys they are not relating with you man that land is already designated for other purposes. That land is already gazetted for other purposes that you cannot stop. Those are not the guys. We go back and then Gary Passy, it is not to put a level in. Put a level in, guys, you won't like what is coming. Those are good already. I'm trying to help you. You know not seeing. But I'm trying to assist you. But you know how to say was it moving back? Was it really? Those are good. Those are not our good. That's why I'm option. And that's why you look good. Guys, can a mama come over here? What went wrong again? Can a mama go in on a chimney? Can a mama go in on a chimney? Why just can a mama go in like this? Can you just go back and sit as a family? Guys, moving and moving as a family. Oh, you are. You block this thing out of proportion. Because I'm telling you that from here, but from Mukwana nda kuchibisa bana. Kuti ndauti ngachipfuure. Chinoita beyond my control. Because kutengesa land ifraud. Ndio mshahara. Nonzi ifraud. Indikaprovwa zvisho wakatengesa land. Auzoke 3 years santapera. 3 years or more. Ndosakakweza kubatsira kuti guys chimwe chikai chiwa 1 bank. Kaningosiye zvimwe zvekuside zvese izvi. Andira. Sit down wakomana munosvika pekuti munosvika pekuwirirana unoona kuenda munosvika pekuwirirana is family makagara guys let's solve our thing it's our thing let's solve our thing rather kuti muti nyezi kuti ngatindo koti koti ine zvainenge yakuconsider zvakadii zvakawanda zvokutanga kubvunzwa nekoti ichi neichi wozoona manje judgment yakuzouya hamuzoifariri because kaitire katunoita isusu icustomary yasiyana nethe way inoitwa namajority because majority anenge achinyora kuti fact 1 fact 2 fact 3 4 5 so ukaona akuzopa kuti ndakupa judgment anenge ane tunhu twakawanda mhosva dzimwe dzakaparwa nedzimwe dziri kuparwa nedzimwe zvakawanda zvinoitika andika pandiri kuti guys let's learn to sit down. Kana makambosvika apa topati nyaya yekuti kana makambosvika apa just go back, sit down. Motaurana kuti this thing. I know land yamutaura and mapressure ari kondowaziya kuti ndizvo zvamutaura zveland yamutaura. I know the pressure that anzani bule akawaka anzani kosi akawaka who is that one? And I'm going to do it. Second, do it and think about tomorrow. And could the guys take it as a 2,000 because the one that's cause Ibab. Tell me, they're going to cause Ibab. Bule Babi Ibab. And what then becomes of the whole thing? You want to create a lot of tension which is not necessary, to create an enmity, to create a lot of things for data create.
nyaya guys ende pasi pemutamba musvika kuma guys leke mtu anezvaidei and bulega waka bamukoma Samson adani ndibaba mini ndibaba ndiani bauni sema unai mwana wakatoita sei unai apa kusadi awakatoita sei apa Steve na wakatoita sei apa todia andini moto vaiba babo wondero nimbuya yatope pato waka guys wakatoita sei apa kaitoita sei how do you kana what I just not in dara lend day how do you compensate for this little thing katakatenda andini zotopera kana mene mwene mangu maposhe zarichi arimo andini ayamuru ndibamwedo rorudini warukuya wachinyopora andika makutoona akadini mufundira amdara wona kune kadekade matokadzirisa ndokunozokudii kugadzirisa ngona ndokunozokugadzirisa chi nyaya iyi yekuti makonzi yekuti guys ndinogara ndakakutaurira homes wakanyora war is a risky instrument of policy liable of producing results that are unforeseen. That war is a risky instrument of policy, liable of producing results that are unforeseen. Close G. Unaenda kuhondo, tarisiro yako rudi, ile kuhina. But what does it do? Saka kanota za kuhina, what then becomes of the war? It becomes a disaster. Because kanota za kuhina, it means a win. You are going to lose even the small thing. Let's not use war as an instrument of policy. And patoka so gatizangateze andiko chakashata kana maka kwa somo kana pasi andika go back and epa ndimbo kwa championship guys mundu wakadai uyo kadai where we have in space is open this space yakateka hauna ngalo katata iso hapa okay ayi zvati kuti chaita kuti chinge izvi ati kuti chachinja saka todiya banga katidai kumba dzetichada mutaura nezvi experiment matodi nyaya yatopera uyo otoona guys tadi yes andi ndozvatikutsvaga izvo hatikutsvaga nyaya yekuti uyo ini pana maka munokwanisa kuonanga Simon ari closer kwandiri kudarika inini. But the difference is the same. What do you want? Muningina when you because mazaro na menno. Ubona. So kandaka kutalisa yeye mimi nasema huyu mwana yaza tena. Asi wewe munino yanyu njoka ne ubura na menno. Uyara menno ngura kuti menno ngura. Timai wangu ndiye anonyera pamvuru wangu ndiye anotazvangu zvese ini zvinozi mai ndibiura. Saka so I'm looking at you mese makadai. I'm looking at one family. Ndikuona hama dzangu. Saka there's no way I'm not kuti hama inga ife imechidi imechirarama inga ife ishidi ishara. No. Let's go back to pasi. Tunogara pai pasi pemutamba musagare mubaba. Ene mugare pasi pemutamba. Muchiona chi minda yacho mamiri yakadi. Ayakaita. Andina muchitaura kuti akuimba munini tatakawina nakudai apa tabudai apa kumana kana paine papa pakahirwawo handika kana pasakwanisi kudzosendeka iwo pakahirwa handiti maakutoona kuti chodi toita sei how do you do this mapedza mungotitaura izvo achinotakasika sei takazogara pasi mutadi not izvi munodaidza satani mumba sorry